Masera sei muri Zimbabwe togashira michongo chenyu chama-secret nama-conventions chandu inoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Nyaya yedu yekutanga tichatanga nenyaya yamama vari kushaya mbereko. Makadii tete mugore 2021 ndakanzwa vamwe mai vachiti pana vamwe mai vanobatsira especially kana une masari kutembisa uko. Vakandirayira vakandipa nhamba yamai ivavo vaizondibatsira. Ndakataura namai vaya vakati uye mangwana makuseni. Vakandirayira kuti ndiuye nezvinhu zvekushandisa reza nesipo nekotoni nematishu. Ndakaenda paya, mai vaya vakaita zvekundinamatira. Vapedza ipapo vakabva vati chirira pasi titange basa. Rega titarise kuti akamira sei masare aya. Ndikati but ari mukati haasi kunze, kozi kunze hapana zvandinoona ini. Zvikanzi it's okay, chirara nditarise. Vakabva vatarisa vakati zveshuwa ari mukati. Vakabva vatora reza vakatanga kundicheka kuzasi kwangu uku mukati vachipinza reza. Ndakachema musiwo vedu weka musafamba muchibatsirwa nevanhu zvichinzi tocheka masari emukati. Emukati ndoona sekuti anoda mushonga kwete zvekuchekwa kuzasi uku uchichekwa mukati. Vedu weka ndakadeedza vese vakafa. Ndakashedza Jesu munhu achishandisa reza aita senge asvikirwa nedhimoni. So madzimai vavo vagondicheka vachiti kana vacheka nyama dzacho vaisa pachidya changu. Ndakadeedza baba vangu vakafa kare musiwowo, munhu asingapedzi. Izvo kwani vaitobvisa, handiti munoona kuzasi kwemadzimai pane nyama so yakaita senge magrapes. Ndoona sekuti mudzimai wese anayo nyama yakadaro kuzasi uko. Vaicheka iyo nyama iya. Vedu weka ndakarwadziwa handisati ndaane mwana. Nenguva iyoyo ndanga ndiri pakutsvaka. But iko zvino ndakazogara pasi ndaneta nekufamba ndichibatsirwa uko obatsirwa uko, but ndakati handichafambi. Ndakazviita zvekuti unoenda kunochekwa izvi. Ngatichenjerei madzimai. Pane vamwe vanhu vasingagoni zvekucheka masari aya. Maybe varipo havo vanozvigona. Kava kechitu ndichichekwa. Kekutanga munhu iye akandicheka zvanga zvisingarwadzi ndofunga aicheka izvo chaizvo. Amen. Then uyu wechitu maiwe mai vaya vaida kundiuraya shame. Ende paFacebook ndakamboona futi umwe achiposta achiti pana vamwe mai vari kutembisa. Chiri ndakanga manzvimbo yacho. Kana uchienda ikoko pane kabridge so karefu unodarika pabridge ipapo uchienda ikoko pamukuku panzvimbo pacho. Ndakachekwa namai vaya vakazondisiya pavapaya ndokubva vapinza cotton. Zvikanzi ndapedza handiri kuona kuti ndamabvisa anga akawanda sei. Nyama dzacho dzanga dzakawanda zvikanzi verenga kuti dzingani. Zvinyama zvacho zvanga zviri 5. Zvikanzi pane bridge paya unodarika uchizvirasa pabridge ipapo. Then ndobva vandipa munamato 3 matombo. Zvikanzi uchamaisa mukati melemon. Saka unenge uchitora cotton usvike uchibvisa cotton yada kuisa mukati. Kana wasvika kumba woita munamato iwowo wotora cotton wonyika mukati memalemon uchiisa kuzasi uku kuitira zvigokurumidza kuoma. Ndasvika kumba uko ndakasvika ndichibvisa cotton iya yanga yapinzwa mukati. Ndikatora bucket, ropa rakabuda ipapo ka. Nanhasi ndikazvifunga ndinochema. Ndikati nhai Mwari wangu, inyaya yekutambura nekutsvaka mwana here? Negore iroro muna 2021 ndanga ndaane 9 years ndiri mumarriage ndisina mwana. Tese nemurume wangu hatina vana. Ndakabvisa cotton iya ndikatora bucket. Handiti munoona kuti mvura yemutepi inobuda sei? Ropa raibuda saizvozvo. Rakaswera richibuda kudaro. Ndofunga 5 liters yakazara paya. Richingobuda ndotora chijira. Ndaitora majuzi akawanda nichingoisa kuzasi. Ndakatanga ndichaisa mapads anga asingashandi. Ndikazotora majuzi ndikaisa, ndiwo akazondibatsira kuisa juzi riya rinodziya rekuti kana kune chando unopfeka iroro. Ndakaswera ndichiisa majuzi mangwana futi ndaingodaro. Zvekuti ndiende pasitovu ndinobika, murume wangu ndiye akaenda kunobika. Ndikati ndikurwara. Zvikanzi chii? Ndikamuudza kuti ndikubleeda usingaiti. Ameno kuti mai ava vandicheka sei. Zvikanzi ukuita seri kupera simba 1. Ndikati handichazii. Zvikanzi chirara hako ndibike. Ndiye akandimonita dhei iroro. Mazuva 2 iwawo ndiye aiita zvese ndisingagoni kudii. Then umwe musikana wataigara naye ipapa ndiye akati regai ndikupe juice kozi ndanga ndakupererwa nesimba ndisingachazivi kuti ndoita sei. Pandaimwa juice zvaimboita nani. Murume wangu akabva anotenga rimwe juice. Ndaisora ndichimwa juice riro kuti ropa rigowanda. Nekufamba kwenguva rakazomira ropa riya kubuda.
rakubuda mbichana ronda riya kuti ripore manje ranga risachapora. Then umwe pandakazomudza akati aiwa usatomboshandisa lemon nekuti rinochera chironda haripodzi. Chitora salt uita zvekugeza kuzasi. Tora nguva yako uchigeza. Kana wapedza izvozvo as long as usingachableed usapfeka pendi, usaisa jira rekuti maybe uchiri kurwadziwa kana kudi. Chirara pambedha wakavhura makumbo uchipinda mhepo within 3 days unenge wapora. Ipapo ndainge ndaane 2 weeks. Ndaizoora vedwe. Ndobva ndadaro within 3 days or 4 days 1 week ndanga ndava right. Nekufamba kwenguva ronda riya rakapora. Ndanga ndaane imwe problem yekuti ndaipindwa nemhepo kuzasi. Handi vakabvisa chinhu chiya chinodzivirira mhepo nyama iya. Saka ndiro dambudziko randava naro iroro, especially kana kuchitonhora kudai ndopindwa nemhepo isingaiti. Saka kuti ndizvibatsira kuti ndisapindwa nemhepo, because kana wapindwa nemhepo chibereko chinenge chakurwadza. Saka ndotora kamucheka kadiki kandoisa kana munhu achifamba, ndongoisa kuzasi kuita kuti mhepo isapinda. Chero ndichirara ndizvo zvandakuita, even nanhasi mhepo iyo haiperi kunze kwekuti kana kuchipisa handipindwi nemhepo, but kana kuchitonhora ndopindwa nemhepo zvisingaiti kuzasuku. Ndo dambudziko randinaro iri. Chandiri kuda kuchenjedza madzimai, musabvuma kana muchiwira nevanhu, musabvuma kana kungoenda zvichinzi ndogona kucheka masara. Unochekwa nezvisirizvo vedwe. Vazhinji ndinoziva kuti uri kutsvaka mbereko, but nyaya yekucheka iyi vedwe, especially kana ari mukati masari. Better kuti upiwe maybe mushonga, because kana muchipatara handizivi hangu kuti vanozviziva here izvozvo, especially muno muSouth Africa. Saka ichenjedzo kumadzimai ndo nyaya yangu yandaposta nhasi. Then zvimwe ndinozoposta nekufamba kwenguva, long story kana. Nanhasi ndichiri pakutsvaka, handisati ndane mwana. Ko zvino ndine 34 years. Gore iri nderechi 13 ndiri mumarriage. Hapana mwana. Mundiudze kana maposta. Vana veZimbabwe. Children of Zimbabwe, we are suffering. Why are we suffering like this? How do we allow munhu asina kuinda kuchikoro chemedicine kuti acheke mabody parts? Ndoziva kuti tine masare, tine zvinhu zvakadai, but when ndosaka muchiona kuti even madoctors akaita 7 years, moita ospecializer, oita zvedzimwe dzosvika kana 10 years, they use a scan to see kuti growth racho riri pai, so that we cut it, we check it. Munhu hapana anesthetic yekuti inyaradze achicheka. Vanhu veZimbabwe, let's open our eyes. Let's shine our eyes. Pane zvinhu zvakawanda zviri kukanganisika zvekuti unozoona kuti munhu aifa uyu. Idea you are supposed to die bekumele ufe, girl. Bekumele ufe tate wetu. It's only God who fought for you. Basically this was the female circumcision. Munhu anokucheka kudaro. Ngatidzidzei kufarira zvipatara. Kutapindwa nei? Futi haidi ndoda kuti nditi kana kuri kuti mune fertility problems. Handiti kana mune fertility problems ndimo munhu ari very close kwandiri akaita makore asina mwana. Takaenda kuna fertility doctor. Vakasvika vakatarisa vokupai fertility tablets and I know kuti ndopa unozozvara triplets kuti vana 10. Pane kuti mubatwe nevanhu vasiri kuziva zvavari kuita. Ndozviziva hangu. Endai kwa doctor munotestwa fertility. Handiti kana matestwa fertility voona kuti pamotori nemafibroids. Zvinhu zviri mukati anenge achipinza sei mukati meburi achicheka? Nyaya dzatoverenga pano ndokuudzai. Tete makasimba here, ini ndine nyaya ndiri kuda kuti muise kuvanhu tibatsirane. Imi ndimakambotaura pane umwe munyori. Nyaya yekuti murume nemukadzi vakarambana, vaende vese kuchikoro kwevana, ini kwandiri hazviiti. Nditori umwe wacho, handitombodi kuona mai vevana vangu. Kana nhamba dzavo handitorina, unenge usina kurwadziswa tete. Kana makanda muvanhu, mundiudzewo. Iyi kandei iri yega vanhu vabatsirike. Mukoma vari kutaura kuti ini namai vevana vangu hationani. Hazviiti. Tinovengana. Hey, do you understand? Ende mukoma vanyora nyaya iyi. He once posted his story. Regai refresh handiti. I know you guys are very patient with me. Can you just be patient? Regai tiveringe nyaya china muwe zvakaitika, but we once posted iyi. So isu taiva yedu kuSouth Africa. Ndopatakati ngatichinje nyika. Ini namai mfana. Asakati one day achatungamira. Tikabva tati mukadzi chitungamira ini ndosara ndichiendesa vana kumusha. Handina kuziva kuti ndazvikanga nemafuta tete, handina musi wandakabatwa ndine girlfriend, and handina musi wandakarova mukadzi taitova mhuri inoyemurika yaitochiviwawo
nevamwe vanhu. Mukadzi akauya kunyika ikoko, tikasiyana zvemwedzi 6, ndopandakazotevera. Welcome yandakapiwa haina kundifadza. Takagara mwedzi nomumwe wangu, ndopaakaenda kunguva yevanhukadzi. Indaidza kuti mumwe wangu 3 days anenge apedza. 1 week yakapera tete, ndikabvunza. Ndopandakati ndibate mumwe wangu, ndikabva ndanzi ndichakuda. Apa tanga taane 20 years tiri tose. Mwari ngamuwanire nyasha kwaari tete. Ndakatanga kubata maprofita epafacebook, ndichibhadhara kuti imba yangu isaparara. Ndakabata vakawanda tete, asi 20 January 2023 mukadzi akati ndakubuda chisara. Mwari vakandiratidza vision tete. Mukadzi akanga ane zvikomba zvakawandisa. Paakaenda akandisira imwe phone number, ndopandakasangana nezvisioneko. Dambudziko rapandiri nderekuti nyangwe ndikaita musikana handina basa naye, ndinenge ndichingofunga mukadzi wangu. Uya musikana ndobva ndatomuramba. Iko zvino pane wandinayo ari serious, asi ndikafunga mufaro wandaiva nawo nemhuri, ndobva ndafunga mudzimai ndinenge ndisachadi. Ndo background of the story. But zveye votaura zvekuti mukadzi wangu ndinomuda, I cannot even move on kuti ndiite imwe relationship. Edweka zvakaoma. Ndoza kuti pane paikuti munhu anenge akatadzigwa zveshuwa, munhu akatadzigwa. In cases like these, let me be wise. In cases like these, people need to heal. Ndozvandingangotaura. You need to heal because pose pamuchasangana muchagwa. Handidi kutaura, but I don't want to share a lot of information, but I know what I'm talking about. These days handichashare, makati ndo overshare. I know what I'm talking about. I'm coming from there. People need to heal first. Try to heal for the sake of your children. So that ndakataura kuti vana vanozochata, vana vacha graduate. They need their parents. Hapana chinhu chinorwadza sekuti uri kugraduate and your parent is not there because mama nadhedhi vakatsamwirana. But let's say I am the child. I'm suffering because I need both of my parents. I don't know kuti munozvifungawo. Alright, ngaitivere nyaya inotevera. Tete makadi ini ndiri kuda rubetsero nekuti I'm in confusion right now. Tete vabereki vangu vakashaya vese. So ndakasara ndichigara natete. Mukugara imomo ndaimuka vanakomana vatete vangu. Akarara pasaidi pangu sezvo vaive nevanakomana 4. So vaingobva vakadhakwa osvika orara murumu mangu. Kunge arasika rumu yake ndakatanga kunzwa kubatwa mazamu nemagadziko aya ndakarara. Ndaizonyepedzera kunge ndaita mavato. Ndodonha pambedha ndotorara pasi. Ndakazoroorwa zvangu ende ndaigara zvakanaka. Mbereko yakanetsa tete. Pekutanga zvakanyanya kutaurika sezvo murume aigara kumatracks. Akazoti akushanda local, achibuda mumba everyday tete. Ndipo pandakachitanga kunyara kuenda kumafunctions o kugungano zvaro. Zvisinei nyaya haina kubvira yataurika muimba yemukati. Ndasiya pekuti murume akandiroora ane vana 3 vake nomwe mukadzi. So ini pandakaroorwa, hama dzaigara dzichiti ndidzoke kumba. Ndakaroorwa nedhara, of which my husband is 43 and I am 25. Pakaitika nyaya yekuti ndakabata kuti murume wangu ainge ane girlfriend. Zvakatanga a few weeks asiya cross border akushanda local. Kubva ipapo pava negore ende atogara asina girlfriend zvachose. Saka on Friday ndakabata kuti aive newaifambidzana naye ndikanetsa negirlfriend yacho. After that girlfriend yange isachatauri nawo, ndotoona kopfimbwa umwe zvakare. Ndakashatirwa tete, ndichibva ndangorongedza tuhembe ndini uyo ndikaenda kwabanguru vangu, ndivo vanogara pedyo neni. Maindu ndivo vanhu vainditi ndisiye murume. Ndakadurura zvese kuna mai neshungu pamoyo. Zvikabva zvanzi ndichitoenda kumusha. After 25 minutes, ndatenderana neurongwa uhu. I found out kuti kuna tete vakabva kusiya imba last week. Mwana wabanguru ava musikana iye woga wavo akasiya imba last month. Hanzvadzi yangu inini imba yakaparara zvakare. Tete haisi mhepo here ndisati ndarasika. And also, I'm so attached kuvana vemurume wangu zvekuti kwavari I know havasi kudya ikoko nekushaya kuti ndirepi. Murume ndakabva ndamubvunza kuti sei usachabudi magirlfriends. Pakati ndinenge ndichitodawo kubuda, ndiri kuvhiringwa brain. But kuti ndisvike kumba ndiri mundu newe, because sometimes ndinenge ndisingadi kuita bonde newe. Kumusha ndiri kuenda nhasi tete, ndanzwa nekuchema kani. Vana vachasara vachitariswa nani. Zvingaitawo here kugarira vana vasiri vako. Murume wangu ndinomuda, but I feel kuti hanyatsokundida. Handisi munhu ane hasha. I'm very soft and kind like you. But honestly, pakaipa. Zvinhu zvaex-wife akangosungirira for the past 9 years. Ini ndane 4 years naye. Ex-wife wacho anouya every April holiday kuzotora vana kuenda holiday. But anotouya 2 weeks before closing
ogara pamba pangu kusvika vana vavhara, but vanotove nasisi vavo vanogara pedyo, but havaendiko. Zvinoitawo here nhai tete. Murume akatoudza current girlfriend kuti ndiri kuda mwana. I was heartbroken cause ndanzwa nekutsvaka zuva nezuva maprofita umu kuchekwa uku kokumamisanganisa emishonga. Makambozviona? Chiregai. So tete, please help me ndisati ndarova dande. I need your advice please tete. Moyo wangu uri kurwadza kuti ndiende, but at the same time uri kuti enda. Haidi vanorwadziwa nevana, asi wotaura kuti ndinozvoitawo here kuti ndigarirewo vana vasiri vangu. Number 3, pane zvose patachirenga ndachiti varume vanonyinga. Ko ex-wife inouya yozogara kumba 2 weeks for what? Ex-wife ngaiwe ikaitore vana vaende holiday. You come the same day, you pick up your kids and go. Why come and stay for 2 weeks? Munenge muchiitei? Vanenge vachiionei mumba memwe mukadzi? Zvinhu zvavo ex-wife zvirimo futi mumba imomo. Baba avaka very complicated. He's 43, you are 25. You are very young. Hauna mwana. What if Mwari asiri kukupa mwana because he knows what is better for you? I don't know. I cannot say go. I cannot say stay futi. Because this man, munhu anoita zvevakadzi vakawanda. And you are 25. You are still young. What if Mwari ari iye ari kukubvisa? I'm going to give you an example. Pakaita moto, tongoti mu National Park, moita moto. Shumba, inosvika yotora mwana wayo, yomuruma, hanti haina maoko, yoruma. Mwana anotoshaya kuti sei ndarumwa. Shumba yomhanya, kusvika yasvika pari safe. Mwana anenge akangodini, anenge akangorumwa. Achigwadziwa, kuruma kunogwadzaka, yosvika yoisa mwana pasi. Zvinoita Mwari kana achitibvisa masituation akaoma. You're 25. This man ane vana vake, ane life yake, hadi kurega magirlfriend, anounza futi ex-girlfriend. Pa ex-girlfriend ndo pandaura moyo apa. Ende kuti imimi munetsana negirlfriend, handiti murume wenyu anyinga nhasi, munogwa negirlfriend. Handiti ivo voramba nakagirlfriend yobva yatyika. Next, murume wenyu anoita sei? Anocontinue. Saka benzi panyaya yose ndiani? Ngadai Mwari akubetserei. Mwari, can God help you to make a proper decision? Because isu sevanhu tinoti. Asi munhu ane answer anoziva. The only person anoziva zvakatinakira ndiMwari. Handizivi kuti comment section muchati kudii. Ndakaona nyaya yemukomana aiti iye baba vake havana kuenda kunhamu yamama vake. Mumba medu takazvora tiri 5. Mai nababa vakarambana. Ndiine makore 8. Baba vakaroora mumukadzi, tikatanga kugara nemukadzi wababa nagogo. Mai vababa. Gogo vangu vakashaya ndava ne8 years. Ndokusara nemukadzi wababa. Upenyu hwairema. Tairohwa kunyimwa chikafu. Upenyu mutoro. Mukadzi wababa haana kuzogara, akabva aenda kumusha kwake. Vakasiyana nababa. Ndanga ndava ne11 years. Ipapo ndakasara ndichichengeta vana vamai vangu. Baba vaigara kubasa, saka pamusha paigara ini nevana vamai vangu. Makore akafamba, baba vakaroora umwe mukadzi. Ndava ne18 years. Takafara kuti pamba pava namai, asi ndaifarira pasina. Takaenda kumusangano wechechi. Tichidzoka kubva kumusangano, takasvikowa nababa vakachinja, vachiti ini nasista vangu tibve pamba pavo, tiende kumusha kwamai vedu. Takaita sekudaro. Takasvika, mama vakaona takaisa hembe musaga. Vakati muri kuendepi vana vangu? Tikati tadzingwa nababa. Vakati havakwanisi kugara nesu. Mai vangu vakangoti musoro kwemazuva 2 ndiye sarai. Baba vangu havana kuuya kunhamu yamai vangu. Vaiti vakanzi nenhamo, vaiti dzani. Patakadzingwa vamwe vana 3 vakasara, vaipiwa time yekudzokera kuna baba. Vaisabvumira kurara panhamo yamai. Pavakangovigwa hembe dzamama, vana vanga vasara kuna baba vakapiwa, asi vakadzoka nadzo. Baba vakati havadi hembe dzemunhu akafa neAIDS. Takabatikana, asi chekuita panga pasina, tichadzoka. Hey! Asi ndiri kungona kungeti Mwari varuda kuti titaure nyaya idzi dzekuti kana vanhu varambana, why muchida kutora madifferences enyu movaisa pavana, mogwa through vana? Can you allow children to have a normal childhood? All right, mai vavo vafa. Allow these children to go vanochema mai vavo. No, havabvunzi kurara kurufu, ngavadzoke. All right, vana vapiwa hembe dzamai kunzi aiwa, handidzidi, ngadzidzokere. Ihembe dzemunhu akafa neAIDS. But is it not the last memory ine mwana?
Iwe separent ndoziva kuti imi munovengana, alright, it's okay, munovengana makarambana, but why uchirambidza mwana wako kuti ave nelast memory yamai vake, abatewo hembe iyi achifunge kuti this was my mother's favorite top? Why? Remember, chero mukavengana sei hapana chinochinja. Iwe uri baba vemwana, imi muri mama vemwana, hapana chichamufa chakachinja. And never expect kuti vana ivava vavenge mai vavo. Never expect them to do that. Please. Yo. Haya. Satapinda mnyainotera. Let me take this opportunity to thank Mhuri yeZimbabwe. I want to thank you for rudo rwenyu rwamunotiratidza misi nenguva. Ndakauya pano apa ndichikumbira kuti tine mwana wedu anobva kuMSU. Handiti makawa nyaya yandakataura zuro. Nezuro ndakaswera zuva rose ndichishaya kuti zvino kana registration ikavhara musi wa13 ndinoda kuti mwana achadzokerere kumba. I know the feeling yekuti registration inovhara usina mari, because yakambondivharira ndikasenga mabhegi. It was a difficult time for me kusenga mabhegi uchibva pachikoro, vamwe vana vose vachienda kumalecture, but iwe because hauna anyone who's willing to put their faith in you, because vanoona kapromise kuti apa pane potential, wodzokera kumba. Nezuro ndakaenda kumashops, ndakaenda kumall ndichinoita zvandai some business andaita ndichitumira magoat milk, ndabva ndadzoka. Then I remember kuti kumba hatina soup, wanaumba kwedu vanofarira soup. Mandasvika ndiende ndinotenga Mainstone pamashops ari padhuze. Ndasvika pamashops ndikaona 2 boys vakagara panze peShoprite. Remember, I'm also worried about school fees zemwana ari kuZimbabwe. But I thought kuti, I felt like God was just trying to test me. Kuti iwe unoda help, once give so that you'll be given. Anditi, ndasvika pamashop paya. Ndabva ndasvika ndikaonawo makomana 2 vakagara panze. Vakati, can you please, toda sadza, tine nzara isi tikusokola tikutambura tine njara, tombora mutengera sadza. Vana vadiki, vakomana maybe 12, 14, 13 papo. Ndobva ndati alright. Inda ndinotenga supu ye5 rand handitorina mari. Ndapinda mushopu mandatarisa sadza raita 20 something da 40 rand, mandatenga sadza riya because takamboita soup kitchen before, so I know how it feels like vanhu vanenge vachitori nenzara. Ndobva ndatenga, ndobva ndabuda mushopu, ndobva ndavapa sadza riya. Mandati bye ndobva vafara, ndikatona vana vakutorya sadza vasangana kugeza maoko, they were so hungry. Ndadzoka kumba ndikatanga kufunga kuti saka mwana achaita sei neschool fees. Ndakanzwa voice ichitaura kuti it's going to be okay. Rakauya mupfungwa dzangu voice roro, ndikaziva kuti this is God, it's going to be okay. Ndakunorara still I felt so much depressed. I was still depressed kuti saka mwana aiti sei. But I just told myself kuti kana tikashaya vachatibatsira, ndichatsvaka munhu achandipa mari iyoyo tonobhadhara. Mari yemwana yeschool fees all in all it's $618, but isusu tanga tichingoda $300 yekuti akwanise kubhadhara, aclear, aregister, then imwe balance tachizotsvaka mwari aitipa. We just do one day at a time when it comes to vana. Kuti next semester achaita sei, that's not our problem, iproblem yamwari. We just do one day at a time. Sati achingoda half $300 kuti akwanise kuregister. Ndakurara ndobva ndatumirwa message, hi Auntie Glory, pane mwana aroda school fees $300. Ndokumbiroma details ake nditaure naye. Ndikati Jesu makanaka. Ndobva ndatova panhamba, ndobva ndarara. Makuseni ndamuka mwana anditumira message, atumirwa $350. 300 ndeye fees, $50 ndeye pocket money. Ndikati Jesu makanaka, ndimwari ava. Ndakugadzira lunch box, ndafoni ndatumira, ndaona missed call zvepafoni yangu kanzi pane mwana ari kuda 300. Remember school fees yemwana ye618. Saka ndoda kutumira mari. Bedwe, pasina chinguva $300 yayabva yatumirwa. Ndikati makatendeka sei Ishe kwandiri. Morning by morning, new mercies. I say, great is thy faithfulness. You did not do this for anyone. You did this for that little girl who once dropped out of school and wished she had a sister who would help her with school fees. I have been there. Thank you. Zvimwe zvatinosangana nazvo mukati meupenyu vatete zvinotisiya zvichida kutiuraya, asi chinhu chisingakuurayi chinokupa simba rokuti urambe uchienderera mberi neupenyu. Kurarama kwandakaita ndiko kwandipa simba rekuti ndimire pamberi penyu ndichinyora nyaya iyi. Ndiri mudzimai wechidiki vatete, uye ndaiva ndakaroorwa. Ndinotaura ndichishandisa past tense nemhaka yekuti muchato wakazoparara. Ndakaroorwa zvakanakisa
zvisina kusara nechikwereti mukati. Ndakasangana naProgress ndiri paattachment pane imwe organization inomirira kodzero dzevanhukadzi. Vatete, ndichibvunza Progress kuti waita nezvei mukati meupenyu, hana mhinduro svinu yakandiudza. Progress waitsenga-tsenga manzwi. Mari yaivepo, handidi kunyepa. Asi haisiyo yandainge ndadira Progress. Vatete, it's very rare kuona munhu ane mari asi aine hunhu. Mazuva ano combination iyoyo inonetsa kuwana. Ndakakura ndiri munhu akadzikama. So pandakaroorwa naProgress zvakafadza musha wese vatete. Chero vainzi vabva rumachira vakapemberera. Vatete, ndakanoperekwa murume wangu aigara kuMount Pleasant Heights. Aiwa mumba mainge makarongeka. Zvakatomboda kundibata-bata kuti kuwana imba yakazara kuti shoot nefurniture. Asi Progress akandipa go ahead yekuti ndiisewo rupawo rwangu mumba imomo. Takagarisana zvakanaka zvinengei. Nhumbu yakabva yabata. Ini naProgress takapinda mudenga rechinomwe tichipembera kuti tazoita vabereki. Ndakapuwa mari yekuenda shopping. Kukwira ndege kunotenga preparation kuDubai. Ndainzi mwana wangu apfeke zviri normal, anofanira kuonekwa mutsauka. Ndainotenga zvinhu zvemhando cashmere wool vatete, merino wool kana iri cotton inenge iri 100% isingasosoni. Ndakadzoka ndikaenda to the best gainer vatete, zvose zvichinzi zvinofamba zvakanaka. Asi chakarambwa naProgress ndechekuti ndiende kumasungiro. Aiti mwana aiva wedu, saka pekutanga we should experience birth yemwana wedu tese. Well, vatete zvaimeka sense kutaura chokwadi. Dai ndakaziva haitungamiri, handina kuziva kuti ndiri kupusiswa, ndiri kubatwa kumeso semwana wegudu. Progress wainge waronga zvose kusvika kwekupedzisira. Ndakaita inonzi home birth. Home birth ndiyo yekunzi unobarira mumba. Akauya naNyamukuta, akasainisiwa NDA vatete, kuti zvaona pamba pedu anozvisiya zviripo. Ndakatopindawo muleba sevamwe 9 hours, musana uchipisa, ndichirwadziwa. Yakati yasvika nguva yekunzi push, vatete ndakapusha nesimba rangu rese. Asi chakabuda ipapo. Ndakazvinzwa kuti something is wrong, nekuti handina kunzwa mwana kuchema. Ndakaona chiso chaNyamukuta chasanduka ruvara. Makamboona munhu mutsvuku achita red. Apa akabva nyara kuti si, kuti ati makorokoto anoita makorokotei iwazvara chinhu chakadai. Vatete mumba makanyarara kuti si. Munoziva ndakanochema kurasikirwa nemwana ndiri kuBora Bora Islands, kunoendwa nevane mari yomuwando. Ndakanoita mavhiki 2, aiwa, ndakanoitwa pampered left, right and center. Ndaenda kumaspa dates vatete, ndichiswera kuroom service. Asi zvese izvi hazvina kupedza bundu raiva mumwoyo mangu rekuti vamwe vari kutamba nevana vavo, ini muchibereko mangu makabuda chinhu chisingadescribeki. Zvinondishamisa kuti chinhu ichi chakabvepi, asi masikani aiti mune mwana mugwindiri. Ndakadzokera kumba. Progress vatete waizama kundifadza uchindishandisira mari, asi ini ndaiva nemubvunzo isingapinduriki kuti mwana wangu akaendepi. Ndakati garei papera mwedzi 3 nyatwa idzi dzaitika. Umwe musi ndakaona zigonzo rakakura kudai rainge kiti. Pekutanga ndakafunga kuti kiti, ndikati mumba muno makaita kiti rini. Ndakati regai nditevere kiti iyi, kunodai haisi kiti raiva gonzo. Rakaruma $100 nyuwani pamuromo. Asi gonzo rogoba mari sei richitadza kuiparadza. Ndakanovhura wardrobe ndokuona aikaka mune churu chemari, mabhuru oga matsva. Vatete, ndakangotora rimwe zijombo rangu ndokuriti B kurirova kumusana uko. Gonzo rakambozama kuti da kutiza, asi raiva trapped muwardrobe. Ndakazotora chiornament chaiva padressing table ndikarova gonzo rainge rakakura kunge kiti. Gonzo rakafa, kwakunorirasa mugomba. Handina kumboudza Progress, handi raingova gonzo. Zvinhu zvakatanga kuoma bit by bit. Progress akatanga kurasika njere achiti waisafanira kuuraya mwana wedu. Aikaka, mwana wedu upi vatete? Mwana gonzo ere? Ndakapfeka mabags ndikadzokera kumusha kwangu. Chokwadi kugara nemunhu rume anoita mushonga.
uroyi what kind. Aiwa ndakaramba kugara nemuroyi mumba. Progress angosakara ini ndakatanga upenyu utsva kuita sacrifice ropa rako wozvarisa mukadzi wako chinhu chisinganzwisisiki. For what? For money, for riches. Aiwa relationship ngaindipfuura. Zvinhu zviri kusangana nevanhu mudzimba umu zvakaoma. Zvinoita kunge je. Unokutendai mhuri yeZimbabwe nekuona chironga kwamaita. Mastori edu mapfupi because nyaya dziri kungotumirwawo ishoma. Saka tinenge tichingofambawo takadaro misi haifanani. Monday kazhinji kacho maepisode anotrebei because dzinenge dzaaccumulate ndisina kuposta for 2 days. Ndinokukurudzirai kune avo vakaenda kumadzimai nekumadzibaba vakanosangana nezvavakasangana nazvo, uyai nenyaya dzenyu. Tinokurudzira zvakare kuti mutitumire dzemamaid diaries manyanya kunyararisa. Kune avo vari kuda kuenda kuMother's Day, especially vari kuTikTok, itai zvokuti inboxa ndikutumire link mujoine group. Handiti venue yedu hatisati taiwana, tatawana imwe venue but munhu wachoona kuti kwai isusu tichinje date, saka tiri kutsvakazve imwe venue. Asi in the end zvese zvichabuda zvakanaka. Chadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.